vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva tapinda zvekare mumamessages edu. Message yedu yekutanga yakamira sekudai. From a WhatsApp voice note. Hanzi mukomanashe nditori kumba kwedu kutaura kudai, ndakatiza nevana vangu, aiwa handingagari ndichirara mubedroom mune zvitunha zviviri pasi pemubhedha zvandisingazivi kuti ndezvani uye zvinoshandei pasi pemubhedha ipapo. Mukoma, ndainge ndakaroorwa nemurume ainge aine mari, uye mari iyi zvakanga zviri zvedzinza. Mukoma, mumhuri mavo mune mari. Baba vemurume wangu vanova vatezvara vangu ndivo vainge vari muridzi wemabhazi iwawo akazosirwa murume wangu. In fact, zvinhu zvose zvatiinazvo, upfumi uyu takahusirwa navatezvara vangu, uye murume wangu ainge ari tsika nditsikewo nababa vake. Ndakagara makore akawandisa ndichitorara mubedroom imomo, ndichitotsvaira mubedroom imomo, asi shura iri handina kana kumbogara ndasangana naro. Asi Mwari kana vava kuda kukuburitsa, vachida kuburitsa zvinhu zvose nechokwadi pachena, zvinhu zvinongozviita zvega, mufunge henyu mukomanashi. Iye murume wangu ainge asingade kuti ange achigezera mutoilet yemuinsuit. Ipapo ndakabva ndaramba ndikati insuit iyi tainge takaigadzira nekuda kwekuti inini ndainge ndichiida. Saka iye akabva azovakisa toilet yeBlair panze, iyo yaainge achishandisa kuzvibatsira pamwe chete nekugeza. But inini ndakabva ndaramba izvozvo. Nanhasi uno ndinongoshandisa insuit yangu, iyewo ainge achishandisa Blair yake yepanze kuzvibatsira pamwe chete nekugezera imomo. Kumubvunza kuti why muchisiya toilet yemumba muchienda kunoshandisa Blair toilet, iye akabva ati ndiri kuda kungozvijaidza kungogara life yekumusha since kubva ndichizvarwa ndiri munhu wekuti handina kana kumbogara ndakaenda kumusha. Kana chiri chikafu chemurume wangu chaingobikwa nemoto, iye anoti chikafu chinenge chabikwa nemoto ndicho chinenge chakaibva. Pandakasvikawo pamba apa, mukoma, zvinhu zvainge zvisina kana kumbondivhundutsa kuti pangava paine urombwa pamba apa. Ndaingoti ilifestyle yavo, uye pada ndainge ndakatoputirwa kuti ndisaona, asi ndakangoudzwa kuti pano hapana anobvumidzwa kuenda kucheche kana kunamata hako. Mukoma, ndakagara makore anokwana kuita 17 years pamba ipapo. So ndakazoti amai vangu varwara, ndakabva ndaenda ndikanovatora kumusha nekuti ndainge ndichida kuti vange vachiona chiremba. Saka amai vakati usati wandiendesa kuchipatara, ndinoda kuti tinge tichienda kumaprofita nditange ndabatsirwa, then ndobva ndazoenda zvangu kuchipatara. Takaenda kune vamwewo madzibaba, ndikabva ndapiwa rimwe dombo namadzibaba ivavo. Vakabva vandiudza kuti madzimai, ndaona kuti muri kurarama upenyu hweurombwa kwenguva ndefu. Munoshandiswa pamwe chete murume wenyu anotoitwawo murume zvekare. Pese pamunoti muri kusangana semurume nemukadzi, asi munenge muchitosangana nezvitunha. Zvitunha izvi zviri pasi pemubhedha wenyu nemurume wenyu inini. Izvi anozviziva nekuti urombwa uhu akatohupiwa nevakuru vake. Mukomanashi, zvinhu izvozvo ndakazviramba nekuti mumwoyo mangu ndakazvibvunza kuti hakuna zvinhu zvakadaro kuti chitunha chingagara chiri pasi pemubhedha, ende chitunha ichocho chobva chatonzi chitunha chacho chiri pasi pemubhedha chitunha chitori chinyoro. Saka zvinhu izvozvo ndakabva ndazviramba kuti hakuna zvinhu zvakadaro. Asi madzibaba ivavo vakabva vati chitorai dombo iri mobva manoriisa pasi pemubhedha wenyu, uye motora mvura iyi monokusha mumba zvekare mamunorara imomo. Mukomanashi, takadzokera kumba ndikasvikoita zvose zvainge zvataurwa namadzibaba. Makuseni ndakati ndichiita basa rangu, ndakabva ndatanga kutsvaira. Ndakati ndava kunotsvaira pasi pemubhedha, ndakabva ndanzwa kuti painge paine chinhu chainge chiripo. Saka ndakabva ndatora light
kwava kuvheneka pasi pemubhedha. Ndakabva ndatoona kuti pasi pemubhedha painge paine mitumbi miviri, mutumbi wemurume nemutumbi wemukadzi. Vainge vakarara pabonde. Handina kana kukwanisa kutarisa kaviri nekutya. Chandakangogona kubuda ndichiti kuna amai vangu, amai, ngatibvei pano izvezvi. Ndokuzobva kwandakaita kumba kwangu nashi. Murume wangu ari kufona each and every day achitidzoka kumba, asi handizivi kuti ndomutii, nekuti ndiri kutya kuti kana ndikamuudza kuti ko zvitunha zviri pasi pemubhedha zviri kudei, ndibatsireiwo ndoitawo sei, nekuti iye ari kuti suwa ini nevana ari kuuya kuzonditora, inini zvekudzokera kumba handichadi. Ndinoda help kuti ndomuramba sei, asina kuziva kuti izvi ndo zvandakabata. Ndakabata kuti akaromba, nekuti kana akazviziva anokwanisa kuzoita kuti inini ndinge ndichifa, nekuti secret iyi akandivanzira for 17 years. Amai vangu handina kuvazivisa. Ndakangoacta as if ndainge ndakonana nemurume wangu, ndokubva ndangovati, amai, ngatibvei pamba pano izvezvi. Ndiko kusenga kwandakabva ndaita amai vangu zvose nevana vangu, tikadzokera kumusha kwedu. Vedare, ndo meseji yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Zvatinosangana nazvo mukurarama zvakangoma hazvo vedu we. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Meseji yedu inotevera ndichaverenga ndichizama kuti ndinge ndichigadzirisa. Mukoma vakatumidzira meseji iyi havanyatsogone chishona zvakanaka. Hanzi, hello, please hide my identity. Ndiri mukomana ane 28 years. Ndakatorombawo ndisingazivi. Ndakaenda kun'anga ndichida kuti ndibatsirwe, ndibviswe munyama, nekuti vamwe vana vaita mari. Ndakatarisa ini ndichingochera, kana chinobuda painge pasina. Semunhu akambofamba kumaprofeti ndichiitirwa muteuro, but nothing will change. Saka ndakaona kuenda kun'anga kuri nani. So ndakaenda kuchipinge kune imwe n'anga ine mukurumbira wekubatsira vanhu. Ndakasvika ndikaiona, ndikabva ndaiudza kuti sekuru, ini ndinoita zvekuchera gold asi hapana zvandiri kuwana, saka ndiri kuda kuti mundibatsire. N'anga ndokubva yandipa kamwe kachidhori chidiki. So zvakanzi nen'anga iyi kana uchibuda makuseni uchienda kubasa, unokabata ubva wataura mari yaunoda kunowana kubasa. Ndokubva ndakasiya mumba, asi kachidhori aka no one should see it. Zvikanzi mari yandinotanga kuwana ndisaishandisa ndiise mumvura inoyerera murwizi. Imwe zvikanzi nditenge gwai rewhite ndoriuraya ndoshedza vanhu vozodya. Ini ndaisatenderwa kuridya. Kukanzi nditenge sutu ndipe umwe munhu wani wekumba kwedu, kuitira kuti kana vanhu vachienda kuchechi ndisabatwa pamweya kuti ndo zvandiri kuita izvozvo. So what I did from there, I followed all the instructions. Ndikatenga sutu ndikapa bamunini vangu vainge vakaita rombe redoro, ndokubva ndanovapa sutu. Saka pese paifamba hama dzangu dzaingoti bangukuru vedu vanobata mishonga. Ndaiti ndikaenda kubasa ndaingonunga gold ndichifamba ndisina kumbochera. So ndakaita mari zvekusvika kutenga matruck nemashopu ndikavhura. So one day ndine girlfriend yangu ndichitori mumba, tainge tapedza kuita bonde around 3 p.m. Girlfriend yangu yakangovata kutotanga kuridza ngonono kusvika 8 p.m. asingamuki kuzama kudira mvura kumuzungunusa kana kumuka. Saka ndakabva ndavhunduka ndikabva ndamusenga ndikamuisa mumotikari kuenda naye kumba kwavo. Aigara nasisi vake chete. Ndakabva ndanomuradzika padhoo rekumba kwavo, ndikanoka, ndikabva ndamhanya ndikapinda mumotikari mangu ndikatiza ndikadzokera kumba kwangu. Ndichisvika kumba ndikawana kasikana kadiki kanodarika mabvi angu mbichana kakagara pabhedhi yangu. Ndobva ndada kubuda ndichimhanya mumba kunobata dhoo, but rainge risingavhuriki. Chisikana ichi chikabva chati kwandiri, usatiza, ndauya kuzogara pamba pangu ndakapashandira. Pamba pane iwe kubva nhasi wava murume wangu. Ndakakubvisira mari dzakawandisa. Pese pandaiita mari ini ndini ndaitokutsvagira mari, ndokubva ndakutendeka paglasi.
pakadobuda chimusikana chandakasvetsa gold. Pese pandainunga gold chaibuda chichinditambidza mumaoko. Ndikada kunyenga musikana anobva atanga kurohwa nekasikana ikako. Ndava nemwedzi ndichivata nechisikana ichi, ende chinondituma ndikasaita chinobva chatanga kundirova. Ndotsvaga rubatsiro, anogona kundibatsira anobata mukoma Nash. Vedare ndo message yandatumidzirwa nemwanakomana uyu. Zvakangooma hazvo veduwe zviri kuitika muZimbabwe, zvakangooma hazvo. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi, hello, please hide my identity. Inini basa rangu ndire kudriver, ndinoitawo zvemacross border. Ndauyawo neconfession yangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini zvekudriver ndakazvitanga muna 2013. I was only 20 years by that time. So ndakatanga ndichidriver zvimotikari zviya zvemushikashika, ende ndainge ndichidriver local muBulawayo. Ndaitomira nzvimbo dziya dzinomira mabhazi anenge achibva kuSouth Africa. So I met the guy ainge ari driver cross border. He encouraged me kuti kana wawana mari ita zvema cross border. So mukushanda I met another guy, ndokubva ndamusenga mutown. Then we started to socialize tichiita zvebusiness. Iye ainge achiti anoitawo zvekuma mine and also ari kutobva kunolaicha kumatengi. He asked me kuti hausi kuda basa here, ndine masprinter nemabhazi nematruck, ende handina kana kumbogara ndabhilivha murume iyeye. Ndakabva ndazvibvunza kuti ko why chidhara ichi chiri kutaura upfumi hwose asingandizivi, plus how come azoita zvekuhaya tax iye ane motikari dzakawanda. Ndakabva ndati ndo mbavha iyi nechemumoyo, but ndakangotora namba dzake ndokubva ndadzisevha mufoni mangu. After 1 week murume iye akabva andifonera akabva ati kwandiri, where are you? Nekuti inini ndiri mutown, ndauya nemotikari yangu sprinter iya, uripi? So ndakabva ndataura naye, iye akabva andiudza paakanga ari. I then went, ndikabva ndaenda ndikaona motikari yake. So takabva tataurirana tikabva taagreeana kuti inini ndinge ndichizomushandira. Ndakatanga kumushandira ndichishanda as a permanent. So akabva andipa manhamba emwana wake ainge achigara kuSouth Africa. Mwana uyu ainge achigara kuDurban most of the time. Ndaizoita zvekusangana naye muJoburg, ndo kwandainotakurira. So mwana wemudhara uyu ndiye aiuya kuzogamuchira. Aifamba neimwe Discovery yainge iri yeBlack. So pandaisumuka kuZimside, mudhara uyu wandaishandira aiuya nezvinhu kuload mutrailer. Ndaisabata zvinhu zvavo. Ndakavashandira for 2 years, but ndaisatendedzwa kuti ndinge ndichivhuravhura zvose nekubata-bata muload. Saka aiti every motikari inenge ichisimuka iye aitanga aenda kumberi kwemotikari iyoyo. Paview mirror paya, kaview mirror kemukati, paiva nekamwe ka small bottle kaiva nekamwe kanariti nekachidhende kered. Kachidhende aka kainge kakasungwa nekamwe kachidhende keblack. So one day I asked him kuti ko izvi zvinorevei? Akabva andiudza kuti idumwa rekuchengetedza motikari dzangu muroad, kuitira kuti motikari dzangu dzinge dzisingasangani netsaona muroad. Semunhu ainge achidawo basa, ndakangoramba ndichingoshanda. So murume uyu akabva atanga kusandipa mari yakakwana yepay. So ndainge ndava kungorarama nekuba mari dzemapick and drop nekuvhura zvinhu zvevanhu zvinenge zvabatisiwa tichitengesa. All along ndainge ndichingorota ndichirara nemwana wemudhara uyu wandainge ndichishandira. But mukomana Nash, chinondinetsa, mwana uyu wemudhara wandainge ndava kupota ndichirota ainge asiri musikana kwete, but ainge ari mukomana. Ameno zvainge zvava kungoitika kwandiri. Ndaiti kana ndikamutarisa so ndaibva ndanzwa kuti mukomana uyu ari handsome. Face yake kwandiri yaibva yatanga kuita sekunge ainge ari musikana. Nema actions ake ndaiti kana ndikasvika kumba kwavo ndaibva ndaona sekunge ainge ari musikana. Ndainge ndava kusaona sekunge ainge ari mukomana kwandiri. Ndaiti kana ndikarota ndichiita bonde naye ndaitomuka ndakatozara hurume, ende ndichitonzwa kuti panapa ndabva mukuita bonde nemunhukadzi. I don't know, maybe ndainge ndatoshandisirwa mishonga kudhara.
one day ndainge ndichitoenda kuSouth Africa, ndainge ndabatiswa mabox nemudhara iye wandainge ndichishandira, so ndakanga ndaneta nekusabhadharwa mari yainge yakakwana. Ndakabva ndafunga kuti maybe I will find something like gold inside mabox iwawo. Ndakabva ndanovhura mabox aya mukati, ndikabva ndaona kuti maiva nebox remacornflakes. Ndikabva ndaona kuti mubox remacornflakes maiva muine chivoko chemwana mudiki. Mwana uyu airakidza kuti ainge achangobva mukuzvarwa. Ndakati ndichinovhura lunch ye-ice cream, ndakabva ndaona kuti maiva zvekare nezvitsoka zvemwana mudiki. Mubox reset yemapoto ndichibva ndaona kuti zvekare maiva muine musoro wechana chainge chisati chatombovhura maziso. Ndakashokeka mukomanashi. Kekutanga ndakanyatsokuona kuti zvinhu izvi zvandainge ndaona ainge ari mwana ainge achekereswa. Chakandinetsa mukoma ndechekuti ndakati ndaona zvinhu zvose izvi zvaityisa zvandainge ndaona musprinter iri randainge ndichidriver, saka ndainge ndakatopaka paside peroad. Pandakavhunduka ndichiona zvinhu zvose izvi ndakabva ndatanga kumhanya, saka pandakada kucrossa road ndakabva ndatopotsa ndatsikwa nemotikari yemapurisa. Panguva yacho ndainge ndiri kuHamans Kraal. Motikari yemapurisa payakandiona kuti yainge yapotsa yanditsika zvekare ndairakidza kuti ndainge ndiri munhu ainge avhunduka. Mapurisa aya vakabva vasuspekta ndokubva vati tiri kuda kusecha motikari yako. Vakabva vatanga kusecha motikari. Pose apa ndainge ndichingonamata kuti saka Mwari munoreva here kuti ndava kutosungirwa mapatsi emwana uyu wandisingatombozivi kuti chii chakaitika kwaari. But mapurisa aya vakati vapedza kusecha motikari vakabva vati hapana kana chataona. Iniwo pandakanovhura mabox, ndakatanga kuvhura box recornflakes, ndakabva ndaona kuti mainge musisina kana chinhu. Zvakandinetsa mukomanashi. Ndakabva ndazongotiza motikari iya, ndakangodriver zvishoma ndokubva ndangoidhampa, ndikabva ndangoitiza motikari iya. Mudhara uya akangondifonera ka1, but pandakangoansa foni yangu akabva angodropa koli yake ndokubva azonditumidzira message akati motikari yangu ndaiwana, chiregedza kuita communication neni zvekare. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Chiko chiri kumboitika munyika yatiri kurarama. Zvakaoma azvo vedu we. Ngatitaurei about this issue in the comment section. Ndoma confessions andanga ndakakubatirai. Ndichadzoka zvekare neimwe episode munguva inotevera.